World AIDS Day izuva ratiri kucommemorata mangwana 1 December. Chinangwa gore rino tine dingindira rekuti macommunities ngaave pamberi. Saka izvo zvakusingotaura chete tinoda kuti macommunities vave responsible for maintervention atinoita mumadunhu ava vanogara. Saka pane zvatiri kuita zvakanzi vana community led monitoring. Tinenge tichiti vatungamiri vemacommunity imomo ngavaende muzvipatara, ngavaende kwese kwese vachinoongorora kuti zviri kuitwa here, ndizvo zvavanoda here, ndizvo zvavakabvumirana here panyaya dzekuti tidzivirire denda reHIV. Tine futi yatinoti social contracting yatiri kuti isusu saka seNational AIDS Council semapartners ngatipei maresources kumaorganization ari mumanharaunda ivavo ndovanonyanyoziva zvinodikanwa necommunity. Saka ngavave vanopiwa mari netechnical support vange vachikwanisa kuimplementa maprograms mumadunhu avanogara.